Guys, let's pick up something different. Shema TV. And I'm not out to be guys. That's not what address and Shema TV. Then in a logo, channel. Like Mirandi, what are the one? I'm talking about Hey, did you say? Right? That's a bottle and yama t-shirts. That is telling yama t-shirts. Pane one what aka spawns what t-shirt already. I don't see few you can first take aka spawns what t-shirt. So I got this t-shirt, then she pose up. So what happened is I think there's someone ariku photo like ariku tama fake t-shirts. So I got pakupi like mu group reku Botswana. But manje tazizia because ababi gapa. Then bano nyona this muwachoni but manje font yachoni is totally different. Munhu wacho nadazama kutotengesa ma t-shirts guys nestar rangu wow we refuse akuna zvinhu zvakadero guys. Yes, ndakasimba ndikuziziva ndakasimba because I'm always eating and sleeping. So this is the original actual Shema TV t-shirt. So guys, these t-shirts got almost a month chimatengesa, but we never sold them per Facebook. Chimatengesa kopi ku YouTube chat ndokwa kwataka chimatengesera chat. Saka I think there's someone now arikuda kuzama kutengesa these t-shirts, yet quality yacho is totally different from ours. It already see through. I mean, utakanoitenga copy. Then the font. Saka mukazona muna kutengesera that font guys. Muna doto tanisho starangu ne fake ne fake ngikini ma t-shirts edu akatosiana because these are the t-shirts. Mukona font yacho e. This is the font. Saka munhu wacho aenda kunoita something even apapacho pakatosiana. Saka arikutoda kutoita mari nestarangu munhu. So please don't buy those t-shirts munhu uye arikunyeba. The only people who are supposed to sell my t-shirts at Shema TV, the Sister Eunice, vari cater for all European countries, Sister Eunice. Then there is another one, anonzi Kumbi ariku South Africa nombopota chipinda panapa neka dance pepe. Saka Kumbi is the only person arikutengesa ma t-shirts ku Africa kwese. Saka munhu arikutengesa mumwe muri kunyeberwa because zvabudira ku Botswana ndopa machi amene pakapakutotengeswa ma t-shirts ku group rachoni. So please don't buy those t-shirts. Munhu anoda kutotengesa ma Hong Kong t-shirts because quality yacho yakatosiyana neyeduwo. Even font yacho is totally different. Saka ndoti chikokuudza, that's the reason why I'm wearing this t-shirt today. But ndachazoipfeka guys, mudoko ndipa pamuviri ndakanza ndizvari keni musandipe pamuviri andindakanyorwanza ndizvari here guys. Anyway, so the other one ndeyekuti ku Middle East kune another person anotengesera ikoko vanonzi Budimatsu. Kana kuri ku Asia nyasha chete ndiye anotengesa ma t-shirts. Please, amene mukanotenga muri kunorwa pasi petsoka munhu adoda kutotanishawo brand rangu ratikutoda kugadzirisawo guys. Hapana kana 1 month tatanga kutengesa ma t-shirts but tikumatengesera ku YouTube normally ndokwatanga chimatengesera. So this person anogadzira a fake t-shirt but tanga kutengesera kupi
kuma groups ekuBotswana. So ndati ndizvitaure guys. Kumbi actually the inbox, if you want a t-shirt, just inbox me. Are you pregnant? How can I be pregnant? Pa Facebook. It means that I can't have kids, right? So yeah, few is here. Few ramboripo. I'm waiting for Kumbi. Kumbi uya because the Kumbi ndiye kufana kukuzokupa t-shirt. Where are you? I'm in Thailand. I am in Thailand. So yeah. Saka musate please kana pane mwe munhu asiri Kumbi, asiri Sister Eunice kuma plus 44 and all the other countries vari kumusoro koko, asiri Nyasha ku Asia, asiri Budimatso, that person is actually is actually scamming you because isusu hatimuzive munhu iyeye. Mira Kumbi auye. Kumbi normally Kumbi ndiye anonyanyoita izvi. Guys, ndokumbirwa nenhamba dzaKumbi because ndanamuudza kuti auye. Kumbi ndiye spokesperson wedu wema t-shirts. Saka ndiwanzoda kuti Kumbi azviite because this thing guys, it was just a surprise for me and ndakaitirwa my cousins nana Kumbi nevamwe mashemarians ku YouTube. So it's not fair kuti mumwe munhu azouya atange kuti say kutengesa those t-shirts yet kune vamwe vanhu vari behind. Mirai tone nditange ndaedha Kumbi vari mubox ndiri kukuona. Mirai nditange ndaedha Kumbi but few akatotengerwa t-shirt already, so ndoda kumupa t-shirt yacho oudzwa naKumbi kuti azvichafamba sei kuti awane, vanozotaura vese kuseri. But let me just wait for Kumbi apinde apapa. Ndaisa lingi Kumbi, ndaisa lingi. Saka please musatenge ma t-shirts iwaya akutengeswa ma WhatsApp group please. Saka munotoona ne font yakasiyana. Mukuona yedu ine this pink thing we only in Harare ndopataka allow kuti abude red in Harare chat, but kwese kane pink aka. Then kuseri uku mukuona this font is totally different from the one yakashandiswa ne those people who are trying use my name vachinyeba kuti ma t-shirts akutengeswa neni. It's a lie. I'm not even selling t-shirts in Botswana. Those t-shirts in Botswana are kubva kuna Kumbi ndiye anototumira. Kumbi is sending ku Botswana kuma countries ese ari ku Africa. Kumbi ndiye anoita zvisezvo. Kumbi baya link ndaisa link mu comment section. Saka doti tibva tazvitaura zvisazvanyanya kuenda mberi because munobirwa mari yenyu. Most tanga kuti Shema uri kutitengesera ma t-shirt akadhakwa, or Shema uri kutidhurisira ma t-shirts, yet I'm not the one who is selling those t-shirts. Is someone adotodzione zita rangu. Kubalzo Kumbi. Kurisese arsema mix Oscar bo. I want to kudedza because ndingazotaura ndosara zvinhu zvisiri izvo. So normally guys, mukazoona munhu atoti Kumbi okumba audio ndirep wedu wema t-shirts in general. Saka this guy mucharamba muchingomuona even in the future. Anonzi Kumbi udza vanhu. Maskara sema shemarians kurisese tichangosvika hanzi kune ma t-shirt anga kubuda nepa Botswana apo chichichichi mamwe akabuda nechi but haisi pressure. T-shirt yepa ShemaTv iri kungozikanwa, so I think the best way to get the t-shirt is just get in touch with the people. So ndapinda izvozvo, but I could hear you advising on who to contact. At worst, if you don't know who to contact, just follow Share either inbox kwake and you get proper advice as to, especially for the audience iri pano pa Facebook nenye kuti veku YouTube vazhinji vacho vari kunyasoziva. So what I just wanted to advise maybe ingori kuti chini perhaps the problem is not really kuti a printer and anyone can do whatever they want, but the whole purpose of this whole printing Emma t-shirts is really to support a growing brand and all that. So it doesn't really make sense. I don't know kuti munhu anenge achifunga akesei, but when we are supporting a brand, it's not really about kuti ningi aprinta kukupa ita say. It's more of saying let's support that which
chaprofaitwa within. So, and I want to talk about the history and context behind my t-shirts. Yeah. So it's just unfortunate, but well, we expected it, but and we are not worried, we are not panicking, we are just making sure that everyone at the end of the day they'll get real value for their money, or at least they get the right thing, because hazvibatsirewo kuti ungozonzwa vakapfeka Shema TV maparangisha kumashure, but zvobva zvatotadza kutobuda pacho pano pacho. So I was actually laughing, but yeah, it's all okay. Zvinongofambapo. So this is the t-shirt. Kumbi unayo yako yako yangu yakashiba. I have it here. So I was just doing something. So I have it here, but iri palaji zvayo. So yeah, but I also have another one. How much shit now? But so I'll actually present it to the Anzan Konafiu Kanapinda yake, and then maybe we'll explain to him on the possibility of him getting it wherever he is. I'm sure kuti few akangwarangwara azoisha, but yeah, ndo zviripo. But please don't be deceived. Just make sure you contact the right person, because at the end of the day, when you get the wrong thing, we also cannot do much. Kana watengeserwa kwawatengeserwa, what we can only say, ngoti sorry, since tiri vanhu vakanaka tozongoti sorry zvako, but but well, it can't work like that. Yeah. From anyone else except Kumbi. Kumbi Selani paFacebook ndoita rake. Vamwe vanhu vese vari kuyaya muri kunyeberwa. Sorry zvenyu, but vakana vakati pari pakatenga already, I'm so sorry, but atimuzive munhu iyeye ada kutozamawo kutotishandisawo iye. Yeah. Kofi unosi iri kuita sei kufisi. Hapana. Asi une allergy neiwe, ukasokozviboko uchitema warohwa. Izuva. Ndine allergy kuzuva. Oh, get well soon. Sise yako. Very bomb. Arsene mix. Unofana kuti Conrad afamba akakutakurira umbrella. Conrad anofana kubatira umbrella kuti usarwe. Arikuba kwawo. But how's everything at school? Zviri kufamba here? Zviri kuita bo? Zviri bomb. So Shero nditaure naye here. So there's this one guy akakufarira kungoti uri mustudent but unongochiya panapa uita sei uchisacrifice kuti tambawo nesu kubva zvatakatanga kuita malive paFacebook. Saka ati hanzi ndoda kukutengera t-shirts because tinotengesa ShemaTv Tshirts ka, saka abva ati hanzi momupa t-shirts iye. Thanks. I don't die. Ndozokuudza kuseri pavamwe havadi kutaurwa ka. Vaitake basi. But hasana muona achitamba. Hasana mumuona shamwari yaConrad. Shamwari yaConrad hasana muona achitamba. Nasi hazvamunyamushe. But anyway, chitaura naye Kumbi. Get off soon. Yeah. But in what Shero has said, I cannot say much beyond that. Well, it's just a token of appreciation. I know there could be a few others who might be feeling good. I could say awana arieka. It's just some specific individual. I'm going to dango parra, so please don't feel bad if you haven't received
But yeah, it's not really coming from inini kana kuti shero. There's just someone akatongoku identify akangoti pane kamufana anga singatozive zita, by the way. Pane kamufana kandiri kuona ku Facebook kanotamba newe Sereki Shero, toda kukapa t-shirt and all that. So I'm happy kuti you are well connected. We can always discuss on the logistics because I understand kuti uri kumasvingo, right? So initially what we were doing is we were only, not necessarily only catering, but it has been easy for people in Harare to access my t-shirts achona, but iwewe tinotaura kuseri kuti unoiwana sei so that it reaches you or onhingirikana. But t-shirt yedu manje inoda kuti wakamuka makusenseni obva wagezerera chichi ma10 usati wanowati obva wagezerera kuti paunozoirova kuma12 chichichi wakunoona Conrad chichichichi makunoita study chichichichi obva warova. So iri kusvika ine logo rakadai, so uchandiudza size yako. This is just for presentation purposes. Saka mabharangisha, that's how we feel. Ndo zviri kuitika izvozvo and Mwari achikuitira zvakanaka. Andi wazviwa here Firi? Ndazvinzwa. Yetosina nditi. Chakati unokwanisa kuiwana sei kana pane vanhu vari kubva kuHarare vachienda kuduma kuda vanogona kusengera wopuhwa vasvika panyika munosangana nditi utoku seri. Distance is not a barrier. We have delivered as far as, I mean, beyond Zimbabwe, so surely much. Right, bye-bye. Bye-bye. Wangwada kutaura something here? Ndanchida hangu kungotendawo munhu yeye andipawo dango appreciatawo zvakanaka zvaanoita. Alright, iri bho. Good night ka. Just nekuseji wauti uri sei? Alright bro. Right. Rega Kumbi chimboadresa uyu ma-questions anokuda kuti mari kupi chimboadresa choni. So mira ndida kunonzwita sei kuzuma like I just want to check my comments. Oh, uri kuona? Yeah, now I can see them. Dipine. I mean the better. Marima t-shirts and Tukida Wedwe. So Marima t-shirts, I don't know if I want to go into details now. Maybe I can only speak in the context here, South Africa and perhaps the rest of Africa, but the prices vary based on wherever you are. So if you're watching us from Australia, zvakati siyane nemunhu ari kuona ari kuGabon, zvakati siyane nemunhu ari kuona ari kuUnited Kingdom, zvakati siyane. So different locations. So the production cost, that's the right word yakashandiswa when we did this. The production cost yanga ichivhara by region. Saka zvinongoenderana nekuti uri kupi, and also consider the fact that beyond the t-shirt we still need to charge you for shipping. Saka wewe wakatenga t-shirt uri muJoburg wakatosiyana nemunhu atenga t-shirt ari kuBotswana, because kuti iende kuBotswana the prices dzinoti vary slightly, but in South Africa the price is 250 excluding shipping. Shipping is really dependent on the person. Pane mumwe munhu anotaura kuti ndoda kuya nchiitora ndega, but ndakazoti vamwe musauye because mumwe wacho akazenge akuya asina maski nechichi ndakazoti aiwa no. Then mumwe anga akanga kuti auye uzotenga t-shirt hamene zvanga akutaura, but so I prefer just to send it to you. Ndokutumira. And I recommend it, especially for those in SA, I recommend the shipping very economical, which is 99 Rand. So all in all, you pay 350, you get a very good t-shirt, quality t-shirt. And I've always said, guys, this is a growing brand, and
well, sometimes even issues on our side, we feel we can actually do much better. And we are still growing. So even my recommendations we are taking, but at the time we could not take everything or take account of everything. So we are still accepting recommendations, even so we are not saying we are perfect at this stage. We are still trying to make sure Saka, what works for someone might not really work for the other person, but at the end of the day, we are a community, and that's what matters most. At takanzwanana, even kutoti t-shirt yako yosvika after 2 days, mumwe ndakatozomunyorera kuti aiwa kana kwakazonayewo please zvakanonoka kuuya, I'm not responsible, akabva atozvinzwisisa. Hanzi ndeye ma-t-shirts acho vanogona kuzoona kumashure ta-explainer. Ari pa-Springs uyo ineighbor yangu, they stay close to where I stay. Maybe for security purposes, but I'm very close to Springs. Then who else? But prizes. I would just prefer to say you only find out kanawani approach, especially approach inbox even by Facebook, since people are watching from Facebook, even share approach, I can always be able to tell you good. All right, so this is the only this is the only person arikutengesa ma-t-shirt Africa kwese musatomboona mumwe munhu anokwanisa kuti akukunyeberai because ndiwo vakaita initiative. He was one of those guys vakaita initiatives, saka vari kuziva kuti zviri kufamba sei. Saka even vanhu vakada kuvatsotsa vari kubva vaziva kuti zvese, because inini ndakangopresenterwa kuti this is the project yatiri kuitira. Saka musanyeberwe naanyone because uyu ndiye founder weShema T-shirts acho eShemaTv, one of my cousin haasi panapa ari kunwa exams. But saka uya kuziva zvese. Sister Eunice kune vose vari kuma-European countries, vari kuSouth Africa, motaura naKumbi uyu anokudhirivhara I think 2 days mumatiwana t-shirt yenyu, handiti ndizvoka? Yeah, so yeah, at best 2 to 3 days, especially if you come to me ndito now, like now I have a few t-shirts. I know there's Nox blah blah blah, sister Nox, they also my t-shirts avaka order. I'm just waiting for my delivery details because vakati vari kuda something chiri specific chinonya sono svika pamba pawo vatonzi tapigire ma t-shirts, so that's what we're still negotiating. Kumbi atiti zvokuti hanzi we had an issue yokuti papa printwa t-shirt then munhu wakazochinja moyo because hambe kuti chachaitika, so we don't use yokuti tanga wandidhilivharira tanga wanoprinta. You pay first then yekera chinyatsotsvanangura ipapo because takaita issue ne2 people vaprintirwa then vakuzochinja moyo. So inenge close kune yes. And you know, sometimes unenge uchiti vanhu vave, maybe to say civilized kunenge kwakushora vamwe, but unongochiti vanhu vakwanisa kunzwisisa how laborious the process could be. So, and remember, project inotanga pazero, saka wakati munhu tiprintiro tokuprintira, which we are not doing by the way. Then also tauskuda unenge watiburisawo aside, but now we are printing based on demand, so it's very possible kuti unogona kuti kumbinda order t-shirt and I tell you kuti handina, I'm still going to order it by the time you know order. So once your payment is reflected on my side, there are payment methods takasiyana, but most of it is very traceable. So you have to confirm. I also need to confirm from my side. But once that has happened, and then I can tell you, no, expect it after this long. Vadondi bata ndinonzi Kumbi Celani Madziwa pano pa Facebook. But wakatongoona kuti Kumbi Madziwa usanotomboisa stari pakati, unongoona rastero hapana na Kumbi wakawanda.
because it was an initiative yanga ichitanga. Initially, we had wanted kuti tiite white and just be, kungoti zvinhu zvifambe, because wakati black, blue, cream, pink, and vamwe vanoda mamwe macolors emuchato mazuva ano, hanzi begandi kudididididi, apiwa wotozive begandi and all that. So for purposes dzekuti pasaite confusion nekusawirirana, I can see someone atondi requesta right now kuti ndite friend yake. It's fine, I will still accept you. Atsandane my friends akawanda. So, but for those who want new colors, for now, can we just do white? We'll still come today once we are fully, because we want also the whole thing to be economical and all that. So we need to make sure Saka, for now, please bear with us. I know my colors, and we are very, very aware of that. Tingo things we say for the meantime, then we can always grow. Yes. Okay, so maybe ndichango 2 or 3 people vambopindawo mubox handiti Kumbi thanks because ngatingobva tazvigadzirisa zvisati zvaenda kure, because vamwe vanogona kutenga zvisiri zvozodzoka futi kwandiri, because it's always me ari kundoti sei anozoona blame yet ndesitombozviziva guys kuti ndozviri kuitika, saka tatiti zviadrese musati matenga zvo. To my surprise pafacebook tasatotombotaura kautekera, saka chimidzi kuti munhu uyu anenge achitiona kufacebook, YouTube most of the time, because tane almost a month or more than a month tichiita zvematshirt kuYouTube. So it means it's one of the fan wakuYouTube funga zvazoti maphone call ake. Yeah. Botengesa matisheti kungirikini kufe zviri sei shiu. Hello. Kuri sei? Hello. Zviri sei? Oh. That's good. I think inyaya kuti ndapinda mubox ndagarisa sakareka. Kana kuti ndavhundutsa. Hello. Mune 2 devices. Not 1 device. Because kuta mazi echoes. Hello? I think in network Wi-Fi yangu yakadzakwa nhasi. Oh, kuri sei? Kuri bo. No. Kune mazi ego asingaite hatisi kutombonzwa. So imbobude mupinde futi. I think handizoziva kuti chii manje, but normally it's because kune 2 devices. Reka ndise futi kumbitomira papo uchondiita curtain raiser. Oh, nasifiwa ari kurwara. Ndagwadzwa because tati hatiri kuzokanga edaiti saka nhasi waryeko. Zvatipedza. Saka nhasi iwe hauna kuinda kuekera kaiwe, hauna kuinda kunzwiti, haunoenda kulibrary kaiwe. Saka unoenda mangwana. Zvaingova zvemusuya. Unoita kurevera nhema kuti kuinda kulibrary. Hapana. Vhundutsira. Yaitidiridze. Asi wandida unodiridza. Iwo haufi wazvakanga wafana unovata wakuda unodiridza. Kubhalansisa. Conrad aripi? Ari kumba kwavo. Hana kuya kuzokuona here nhasi? Hana achambovereka mukandidate. Form 4 wanzi mukandidate. Ndisa kuti wazero kare. Ndisa kuti wazero kare kuti makandidate. But hai bo guys, reka ndichitende panapa. Tozodzoka mangwana changu ndotamba nditi. Tanga charidzigwa tisachaenda. Aiwo ukazotapota kuridzirwa chiwo uchitobiridza mugadheni futi zvemira hangu ndikuridzira. Ndosiya zvehospipe ndoenda pakadapo.
Imagine and just ndachiona live yako nezuro uchiti Kumbi ambo tabakadhaga chibuda ndaseka ndakoti ndachiona chibuda Sylvester wadzoka zvakare. Sylvester. Sylvester ndo mari kupinda but asazviona kuti apinda manje. Inenge iri kustika ndiyega nenetwork inenge iri kuita musha. Sylvester. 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 Oh, Diva. Escani. Mushe uri boy. Ndiri boy zviri sei? Aiwa zviri boy tiri kumbodziya zuva. Uri kuzviona manyengerana naye kirakaimi. Manyengerana na few. Kuti muinte kunodziya zuva. Aiwa isweda risati ranyura kai. Oh. Mamoyo, sisi. Hello, it's Shema. Kumbi. Mashemerians. Kumbi kanjani? Ndikufara kukuonai mamoyo mbuya Tadiwa muri sei. Iri right here. Esifiu. Right. Mushe mamoyo. Stripo. Tutongodziyawo zvedu zuva. But man ndada kuda kuti enda live inoyi tonobatana kuti ku YouTube ka. Anditi nenge chingokutera kwese kwawaenda naye Shema. Atega ndine ku YouTube ndatononoka nekira apa ne 5 minutes. Sika ndine ku YouTube anditi maita basa. Alright yakutei bye. Bye. Vanhu vasina kupinda mangwana I think tozokese because vamwe vangoda kupinda nawo but tozoonana mangwana guys mangwana toachitamba. See you get soon. Bye bye. We are not needed tea abakare ndi atakatanga nita tea ataka kupinda number 1 patsanda kueda nita tea wapinda kare ndapinda kare mana ye saka ndakueda ndada kutoenda live uri pei nita tea ndiri boda kutokupa ice cream. Asa ungachotengesa ma ice cream kandi ndakona kuti tangori ku drive something. Ndachitenda kubasa ipo pai ndatosvika manje. Alright. Chibvisa brand name pakamera. But kuri sei? Alright. Zvese bo muita sei? Woti bo asinoshanda kunogadzirwa ma ice cream. Saka unomarya nei unomaitei? Totoita ekutogeza mamwe totoita ekutoklinisa ekukorobhesa totoshaya zvekutomaitisa. Tiri mujobe paclip fontaine apo. Zvakarongeka ndikutodawo t-shirt ka. Batai Kumbi sei la ndikuona ninja team. Kana undinboxira inini. Ndikuona unofanira kuti wondipa ma contact details kuti ndokubata sei waiziya. Muri pa Facebook. Ku ShemaTv kuno. Ndiripo. Alright. Saka munogona kuenda direct na Samora kana kuti mongoya
next year. Yeah, I don't know when you say with which key sema easier. Takapura nekuna shero. Yeah, tompindira but nsandaenda ka. Nsandaenda ngambo takambunditirozo kuti ninja tiyapindira pa live bye bye easier. Ninja to the ninjas. Kadaro apedza masports. Boga one. Aiwa saka siri chii ndiri kupinda kuseri waiziya ndovoita mangwana chendifana kuenda ne-t-shirt mangwana. I think anozoite because we are participant ndisaka nogona kutora 2 to 3 days nemanayo. Aiwa ini ndirotoenda kunotora ndega. Ina ndidi kuigirwa. Alright, bono. Yes, aiwa siri bo maiziya masimbisa. Bye. Sharp. All right. Sister Shumi. Hello. Sister Shumi. Put in my echoes. Kumbi. Good night. Talk on YouTube. I just sang on YouTube. All right. Good night. Don't God fall into bless the you. YouTube. Bye-bye. Bye-bye.